nayo challenge ndakudetsa mwanangu izvozvi matanga mumatotanga ndinokuzivai inzwa ndiri kutaura nyaya ine musoro amai teseni matanga ndimi ndokuzivai unogoti ndokuzivai chiko ndiri kutaura nyaya yakanaka neipi uri kuona muramu wako uyu muri kuti ikwe ndiri kutaura kamuroora ari pano muroora kudi mukadzi womunin'ina wako iwewe ukaita zvekurara nezamo mukama mukadzi uyu anoenda svitsa shoko nguva iripo wazvinzwa kaka irambire irimo mudanga amai ndiri kutokuudza Chale ukatadza kunzwisisa zvandokudza imisa amai vako uri kutorasika mukadzi uyu inini ndinoona kuti rega unzwe kunasipara amai muri raiti ririmi ndiri raiti ndiri kutokutaurira kuti iwe tsveterana nemunhu panogorewa mbasha iwewe ndiwo unenge uri panyanga haungaiswe panyanga kausingazive kuti usati wazikanwa unzi ngechi amai zvamuri kutaura izvi kaunotanga wasvitsa shoko kamwana shoko rekudirimbira muri kutaura mukadzi wasikumuda here nyika yesezvinaditi unonzwa ndichitaura ndichingoti mukadzi wako iwe chitotiwa mukadzi wangu endai kumvura ite chino ndinee ndichitoitira izvozvo zvokuti iwewe gara uri padhuze naye asi wauzviona Sparo ndoda munhu anosenzesa pfungwa ndoshandisa amai vanhu vese vanotoziva kuti baba rudo vakafa ava amai rudo ava wapedza inzwa kaspara tiri kune sensitive issue yatinayo it's very sensitive handiti iwe ndakambokutswenyera ndikati mukoma wako idai akangwara asvitsa shoko kuna maiko kuyo wasutira zvotaura mamasiku ini ndiri kuti iyeyo ari kuita fanika kupusa kunge kurara chiko masports akapera kaya blas masports nyondo sandisa ibrain uri mwana mudiki iwe ungatye zvemukadzi wako munhu akatororwawo pano haarambidze kaurongo pano amai ini ndiri mwana mukuru wenyu ava vana vadika Sparo uyu makamubereka uyu ndichiona uyu hangatori maiguru vake iwewe ndiwe baba ndiwe tora mukadzi tora ndiri ndaitora ini masports akapera kara hapana kuda kungofunga brain kaka pamatotora mukadzi ungakundwe kufunga negotwe masports akapera kara ya blazi unganetsikana zvinhu zvidiki izvo musadauri mushandise n'ondo brain saka muri kutaura kuti muri kundigara darika aiwazve ini ndiri kuti iwewo ndishandisa pfungwa uite vakadzi vako vairi wazvinzwa ikaka kanga katorwa iye wako aripo nyange vakaitirana shanje 2 weeks chete wazvinzwa mune barika harisi barika nokuti munhu agara ari mumusha barika munhu agara ari mumusha muno kudara vanenge madzidzwa namaiguru zvichanetsa onerai masports akapera kare torai munhu chiko amai kaka uri kuita segood nature hapana chombodwa kufunga apa usatombofunge zvako chongobvuma ka1 because hazvimborambizve masports akapera kare ndikaitigona handiti kaka unyengetedza uti unotanga uchitengera tu nai tete blaza akapuza daizo munesipo here mainini munesipo here mukadzi wangu unesipo here zvaunosingoita kuti mukadzi wangu zviye unesipo here mukadzi wangu paunomutengera tunhu ipapo ndopakutodyira kwaanenge achiita netunonaka tumwe twaunoti isai pasi pemubhedha tusaonekwe uchingodaro ndozvinoita munhu akangwara Chale watoina hapasina wapedza nao ndozvaungatorerwe mukadzi nanyamuzivo aripo munhu akagwinya
saka iwe avoid that madhara iwayo ari kunzi ndiri kuzoenda kunze kumadhara ndiwana anochengeta vana iwe uripo hazviiti tori munhu ndizvo kachari